Gereshini babo. Nokupay coffee, drink or something. Everywhere me go, you go. Walk with a god. Somebody walk with it. Negative by a marry. Ona ini wona da burita na oh. Please just go oh. And this walk with fellow and go send it. Hello. Girlfriend, how's him sana wangu batu with a girlfriend. Saka chichi lutika muno. Uno mzero. Girlfriend, how's him sana wangu batu with a girlfriend. Still now go watching it out with a girlfriend. How's him sana wangu batu with a girlfriend. Na. Pamusoro itana. Nhau yatafambira apa ndisi kunyatsa kuiona kuti ndeipi apa. Tsana pavakadzi tu apa kuti wenyu ndeupi. Tsana. Asisati zvasvika ikoko. Imi munonyatsoziva kuti mudzimai wangu ndeupi. Hanzvadzi yenyu ndiye mudzimai wangu. Pari kunetsa Tsana kuti uya kuti mudzimai wenyu. Uye uyu ndo watinoziva kuti ndo mudzimai wenyu. Uyo akutotaura kuti ndiye mudzimai wenyu. Ini hazviitise hazvindinetsi. Ndogona kuti chii wamai wangu ndoenda naye. Izvezvi ndogona kuti ngosimuka ndodi ndoenda naye. Wakatadza kududza naisa. Apa hapana chati chamboteerera Tsana. Ini dautoenda iwe handi ikumba. Bozi idzi nyaya idzi hatina chatiri kunyatsohwisisa apa kuti ndeipi chaiyo nyaya yatiri kunyatsotaura nezvayo. Zvanga zvisingadi kudaro. Kompani yaiko iri panapa. Hayi nyararai apa ini. Mangosvika muchingonhonga chikafu. Hamuna kana respect muZimbabwe vanhu munongosvika muchidya. Akuti tine dare rechikafu panapa ndiya. Unochita nyaya zvechikafu chakagara totofunga matare echikafu zvese. Saka tingaunganira dare rechikafu nemana achisiwa. Dare ratakaunganira panapa nderekuti hanzvadzi yangu Blessing arikurambana nemukadzi wake. Muri pano kungokanda matrolling echikafu. Musiye vana vako wakauya pano tinangana vana iwe musiye vana wakauya usina vana iwe
Ande kumbukiza kudaro vanawo ndo vaita zvinhu. Hatina nguva yekutsanangura izvi. Hatisina kana kutsanangura izvi. Hatisina. Hey, aiwa tsati. Hai, zvezani isina nguva yekutsanangura. Iwe unotopa nhosara nevana vako. Pana hatichatsura izvi. Vakauya usina kana vana. Ava ndo baba wenya. Ava ndo baba wenya. Ava ndo baba wenya. Doda kuti ugare uri pangwazai, baby every night. Doda kuti ugare uri pangwazai, every night. Girl, you're my African queen. Girl, the girl in my dream. Saga, you're my African queen. The girl in my dream. You're my paradise girl. If you leave me, I'll be paralyzed. Baby, baby, the water baby says in the sea. Baby, Diwe ruvalando da kudusie. Diwe mujana za kamuyasie. Asubuhi vakagona sekuru vachiva. Vakagona sekuru vachive. Sara ina kupoinjo. Sara ina dede. Sara ina dede. Sara ina dede. Iwe, tora vana vakwa. Tora vana vakwa. Kweni zvaka bhasina kana vana. The water baby says in the sea. Baby, uri wangu baby zansie. The water baby says in the sea. Uri wangu baby zansie.